Murume wemuHarare osungirwa kuba foni yemunhu afa neaccident. Kusangana kwati kuita zvakare mhuri yeZimbabwe pano pachannel yenyu, channel yeZimwitness TV, apo patinokupai maupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano zuva nezuva. So mhuri yeZimbabwe, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yemurume akasungwa iye nemapurisa mushure mekunge aba cellphone yemunhu akanga afa neaccident. Murume uyu zita rake anonzi iye Terence Maveneke, uyo akaba foni yaChristabella Makwanya, uyo akafira paaccident yakaitika along Seke Road painosangana neSt Patrick. So Maveneke uyu anonzi iye ndiye anga ari conductor wekombi iyi. So Maveneke anonzi iye pakaitika tsaona iyi akatora foni ndokunoitengesera Nigel Kwaramba naGodwin Chindima, avo vakazobatwa mushure mekunge vakuda kunoresetesa foni. So zvinonzi vakomana ava vakanga vatengeserwa foni vakaenda ivo vakuda kunoresetesa foni iyi. Zvinonzi izvo mushopu mavakaenda vachida kunoresetesa foni yanga iri shopu yehama yemunhu akanga afa patsaona iyi. Zvinonzi izvo hama yemunhu uyu yakabva yaona profile picture yaChristabella uyu akanga afa patsaona ndokutipira mapurisa. Vakomana ava ndokubatwa ndokutreswa kwakanga kwabva foni. So mukoma Terence ava vakapinda mukoti ndokutongerwa 1 year vari mujeri. So mhuri yeZimbabwe unongoona kungoti kuba chinhu chakashata, uye pamusoro pazvo ungabva waba chinhu chemufi. Zvisi safe guys. So mhuri yeZimbabwe ndonyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section tichimbobvura nyaya idzi tichimboonawo kuti zvakamira sei.